Ku Mozambique vanoti mwanzi, muZimbabwe tinoti mupurwa. Ini ndakakura ndichifudza mombe. Taizviziva kuti mombe dzedu dzikaenda nzvimbo ine mupurwa dzaigona kutoyamwiwa mukaka. Nhasi uno nhau yatauya nayo ndemurume akaurawa nemupurwa, akarumwa nemupurwa. Hamusi kukanganisa kunzwa, hongu akarumwa nemupurwa kusvikira afa. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Regai tinzwe kune vavakidzani, vabereki, hama neshamwari kuti zvakafamba sei, chii chakatora nzvimbo kuti murume uyu azopedzesera ashaika nekuda kwekurumwa nemupurwa. Ini zita ndinoitwa Godfrey Mudawarima. Tinogara mupukure kwa Mudawarima, mudunhu rekwa Chief Neshango. Headman kwenda. Nyaya ndinoda kutaura pa yakaitika musi wa 7 May. Ndaenda kunovedza kunonzi kwa Dandazi. Takange tiri 5. Ndichitaura idzikiti kupa kwashi Mudawarima. Ina no rest njawaya. Takadaro takafamba ndakabva pamba makuseni zvoma 8 ndobva taenda edu kunovedza. Tasvika kunzvimbo yekuvedzera takangoti tichangoti tange wekuvedza. Ndakange ndini munhu wekutungamira ndichidzika nerwizi. Ndakasvikawo pandakasvika ndakatanga mbandagara mbandatanga kuvedza ndiri ipapo. Mukoma wangu Innocent ndiye akazotevera mumashure mangu inini. Ndokumba ati hamufana wangu regani bodzika hangu pazasi apa pachikona chepazasi apa. Ndimboona kuti pangadyire here. Ari munzira yekunge achangobva pandiri. Ndopakangoita like kunge aridza kamhere. Ndomba ndati mukoma chiko chaitika apo. Zvanzi mupana wangu ndarumwa nemupurwa. Ndakati mukoma marumwa nemupurwa. Zvanzi ko waita kupi? Zvanzi watojambira mumvura umu. Ndakati saka toita sei? Zvanzi uya mhanya uite sei? Undisunge gumbo rangu. Ndomba ndamhanya ndandotora shule sengari panhava yake. Ndomba ndamusunga gumbo rake iroro. Ndingati pasina 2 minutes akanga akutosweta musoro, todikitira chaiko chaiko. Ndomba ndadedza vamwe vakanga vari kumashure kuti vakomana pana pashata, uyai panapa. Vakomana ndomba vauya. Iye mukomana ndiye akazoti vakomana imimi nditorei mundiendese kuchipatara. Zvekuti tiende kumba pasina zvekuti ndiende kumba because ini hachatokwanisi kufamba. Zvakanzi totsvaga kana bhara mumhiri mumaraini umu. Bhara ndomba ndatuma vakomana. Bhara ndomba rawanika. Richiuya bhara mukomana ndomba ndamisa mubhara. Tafamba. Pana pekuti taita takafamba naye anonga pana pane parodha apapo. Aimbata ndakunzwa kutsva chimhondisai pamumvuri. So ndakazosvika pakuti kumba kune kwakuda kuti kumboendachi munhu anotaura shoko kuti ndozvaita sei zvaitika. Ndomba tatumawo mukomana kuti mhanya kumba unotaura ndozvaita sei zvaitika. Mukoma wangu ndomba atotiwo kune mukomana kandomba anoti kuna amai maki yangu ari pamusoro pesherefu. Wonopuwa hembe dzekuchinja, wopuwa nemari kuti kana nchinge ndazobayiwa ndozobhadhara kuchipatara. Takati tichangoti fambe. Mukoma akasvika pekuti vakange vasisagone kugara vega mubhara. Takazenge tasara ipapo tiri naye mukoma wanga ari wechifuro. Saka ndaiti umwe hwana akabata ruoko, umwe akabata ruoko, umwe achipusha bhara. Takafamba kubva ikoko. Pane pamwe pana paisafamba bhara taitomboita kubereka. Pana ikwanisa mubereka taive tiri 2 inataura idzikiti. Takafamba kusvika kunonzi ndikwana manjengwa here uko. Ndopa takazosangana nevamwe vanhu takati tikukumbirawo help yatinoda isu ndeyefoni yekuti tikwanise kucommunicate tiwane kana rubatsiro kubva kwasadza. Kungave kuchipatara kana mutaundship tirakungoda iri mota. But zvakatora nguva refu kuti tiwane help nekuti takasvika pakuti pakambofonwa kuchipatara. Zvanzi ambulance yaenda kuwedza. Hapana kana mota iri pachipatara.
zvakanzi komwa angakwanisa kuti basi reo ndiani zvakanzi anonzani wepick up munzvengwa zvakanzi munzvengwa nhasi anhu akauya kubasa umbva tatsvaga namba dzamunzvengwa zvakanzi munzvengwa ndiri pai ndiri mutaundship ndombva afonerwa ake ndombva amhanya ndombva asvika pataitiri but it was too late kuna mukoma zvazvatu takazosara tunovaisa mota havo vanhu vakange vakufemera kure kure takazonosara tunosvika kuchipatara mukoma wakange washaya ndingati ndo nyaya ndingakwanise kutsanangura iyoyo ndokufamba kwakaitika nyaya yachona iyoyo. Wanga wane makore akadi? Wanga wane 32 years. Okay. Yeah. Ini mafungira ndingaitika. Ini hapana mafungira ndingaiti. Asi kuti zvinhu zvinotongotityisa munharaunda yedu yekunzwa kuti kune mwana arumwa nemupurwa akafa. Sitozwa kuti mupurwa unototiza munhu achitizawo mupurwa. But ipapo iye akarumwa nemupurwa. Mupurwa uchinopinda mvura. Achizodedzera vamwe achiti ndarumwa nemupurwa. Saka isisu sekuya kwavachitaura vanhu vachiti mupurwa. Tikati maybe wakatadza kuona. Inofanira kunge iri nyoka. Saka iye akaramba wachitaura wakati kwete iye aroti mupurwa. Saka isisu hatina zvatingakwanisa kuziva nokuti iye zvinezvi zviitiko zviri kuitika zvakawanda. Mupurwa uyu ini maonera ndakaita mupurwa uyu ndewe munhu. Sei vakazoronda vana kuenda kunotevera kuchipakata kwawakanowedza. Ini ndiwo mashoko andingangotaura kuti zvinhu zviri kutinetsa munharaunda ino yemamudavarima nokuti zviitiko izvi zvakuitika zvakanyanya. Zvakamboruma mwana akafa wenyoka. Kukarumwa mumwe muzukuru wedu akarumwa nemupurwa kwatera pamba ukamuruma. Pamba ipapa hauna kumuruma asi then wakazomurumira kugarden. Saka zvinhu chakutotinetsa kuti inini saka natorambi kuti mupurwa ndo akaruma mwana uyu. Ndokutaura kwandingaitewo asi zvakutotiremera zvakutotityisa kana munzizi kana mumagarden medu takutotya kuenda kumagarden kwedu. Ndo mataurira ndingangoitawo saiwayo. Ndiko kumboonekwa kunjuzu kuna dzidzo pakaita mashiripiti mumusha mangu. Mwana wemukoma wangu akaenda kunovedza nevaning'ina wake kunonzi kuna chipakata. Saka ni indani aenda kunhamu umwe mukadzi wasabhuku ati ndiri sabhuku muda warima. Saka ni ndakazokufonerwa kunzi mwana aita se arumwa nemupurwa uko. Saka ni mwana uyu anga saro rake anga munhu ati kurei hatizivo kuti zvatarwa nemwana wangu izvi ndiye aivepo indi handisipo asi chikadzi kwechi chakangotiresochi hana kuti ko munhu anonorumwa uko nemupurwa isu nanhasi hasati agutsikana kuti mupurwa totonga kuti pamwe inyoka nekuti ndakamborumwawo nenyoka ndikapodza ndafa mumwe mwana wemuraini medu futi akarumwa nenyoka akafa pasina 5 hours. Saka ni chikadzi kwechi chakangondi kachamadzawo ndo zvanekuti ngakwanise kutaura hangu. But sekufunga kwenyu kana muchiti ngagone kunge iri nyoka munofunga kuti zera rake angatadze kuziva mutsauko wenyoka nemupurwa? Ipapo zvimwe zvinongoita bai nokuti iye akangoti chinhu chapinda mumvura asi matauriro akaita kumunin'ina wake akati mupurwa. Saka ni iye ndiye anoziva chokwadi nekuti nandi akange ndiripo ndakatozongofonerwawo kuma5 kunzi wambunzwa here zvaitika mumusha mako ndaitobva kunhamu ndikati hapana tikanzi mwana wamukoma kwanza aita se arumwa asi arumwa nemupurwa. Inini mubvunzo wangu wakanangana nemi zvakare. Kana muchiti inyoka dzemumvura dziya ndo kufunga kwangu nekuti mumvura munogara mashato kunogara magreen mamba. Vanhu vaikoko vanoti madziva acho avairaura vana anoyera sekuyera kunoita kunani kuna dzidze ende madziva aya anopinda futi munani rwizi runopinda muna dzidze futi matakambobuda paya tichiona njuzu. Saka indakangofunga senzvimbo inera kuti vanhu vekochaiva vandi kutosvikiki handiziti vafanhu vakaitawo zvivindiro kusvikapo sei. Tomboti mupurwa wakaruma mwana imimi sasabhuku ndapa mashoko enyu amungade kutaura pamusoro pezvakadaro? Mupurwa uri komoni pano danda ndatorwa ndiri pamabhanana apo wakaruma mwana mugadheni pamabhanana apo kana mada tonotora pikicha yacho tiri pamabhanana apo. Haana kufa? Akarapwa haana kufa mwana wemwana wanguzve.
Saka kana muchita akarapwa zvinoreva here kuti Mupurwa ine poison? Apa handizi hangu semunhu asina kumboitawo medicine izvi, asi handina idea. Ini ndichitaura kudai, pane muzukuru wangu anonzi Mai Manyenya, ihanzvadzi yaManyenya, akarumwa negonzo akafa, akatozodzokera kuChivhu. Gonzo racho sinyora ndire akavigwa inaro ndara akavigwa inaro. Saka ni zvinhu zvawo tongojairika muarea inei, nekuti gonzo kuruma munhu akarara mumba roramba riripo, oiswa kuhospitari onofa, haana mbeta 2 days futi onofa ainaro. Saka ndiona zvinhu zvatongojairika kunoko. Ranga rakangomuruma chete? Rakangomuruma chete, harina kukwanisa kubviswa? harina kukwanisa kubviswa. Ko kuchipatara vakati ranga rine poison? Izvo hatakwanisa kubvunza because ukama wacho ndovaifa kuti asi hatazokwanisa kuvabvunza, because munhu une wangochema warwadza kuti munhu arumwa negonzo here, ichokwadi atofa here. Aiwa, ini ndinonzi Mai Brighton Mudawarima. Chiitiko ichi chakamboitika pamba pangu. Saka Mupurwa uyu takungoti kuti uchiri Mupurwa chaiwo wazoruma mwana achifa futi, mwana wangu mukomana muhombe uyu. Nekuti Mupurwa uyu wakamboruma futi muzukuru wangu akarumwa, anonzi Tafadzwa. Kakarumwa anofunga kachitotanga kukambaira. Kakarumwa Mupurwa uyu ndoti wakatanga kusvika pamba achikambaira. Saka aikambaira achienda ari pachiwanzi, mai vake vari mumba. Mupurwa uyu wakatonyatsosvika pachiwanzi chaipo. Mwana huku ndokubva dzatanga kuchema kuti kwekwe. Mwana saka sekusaziya kuti chinhu ichi chinode kundiruma, akabva aendawo ikoko. Mai vacho vakabuda mumba vachimhanya vachifunga kuti kochiko chiri kurichema huku. Vakaoneka uri Mupurwa, ndobva vasvika vachingonhonga mwana, vakamhanya nemwana mumba. Vamhanya nemwana mumba vakashedzera vakomana vana Richard kuti Richard uya urove Mupurwa. Richard akatadza kurova Mupurwa uya, ndokubva waenda. Tagara tabva taenda zvekugadheni, tawacha tapedza, tichingoti tipedza kudiridza, tichipedza kuwacha murora abva atsveta mwana pasi, achingomutiti tsvete Mupurwa uya wamuruma. Achibva anditeera mama mwana arumwa neMupurwa, zvechokwadi akarumwa pamunhu. Asi mwana iye akangoraramawo nenyasha dzaMwari, zvokungoti takangoshinga naye kuti ararame. Saka Mupurwa uyu watojairira. Ndisingati ipapo wakaguma futi ipapo, iri Christmas vauya futi kuholiday, wakauya Mupurwa, isu tiri kumunda. Mupurwa uyu wauya wapinda muhuku muchirugu. Ini ndikati baba Tafadzwa kumba uku kuri huku dziri kunyanya kuchema. Vakamhanya baba Tafadzwa vakasvika, havana kuuya. Ini ndakamhanya ndikasvika, ndakabva ndasangana nababa Shandiro ava vari apa panapa. Ndatosvika pamba ndikati baba Shandi panapa Mupurwa kauri muhuku uyu. Baba Shandi, ini ndakatoti asi Mupurwa uyu wadzokerera zvemwana muzukuru wangu nekuti zvauya zvepano kuholiday. Saka baba Shandi vakade kuurova kudai, vakautadza. Ende vakautadza zvechokwadi kuurova, vakaedza kuumhanyira vakautadza. Mupurwa uya uchibva wakwidza mugomo. Saka tichibva tangosiyawo zvakadaro, tikangoti Mupurwa tagara. Tizoti gore rino Mupurwa uya mwana aenda zvekuhowe, arumwa neMupurwa. Asi takangoti Mupurwa iwoyu ndiwo iwoyo, Mupurwa iwoyu. Saka Mupurwa uyu tinongoti ndewe munhu. Ungave Mupurwa unongoteera vanhu, uchiruma vana, uchiuraya. Anekuti apa wakazouraya. Saka isi tinongoti Mupurwa wemunhu. Hakungave Mupurwa chaiwo nekuti tinoziva kuti Mupurwa unotiza munhu. Kana Mupurwa ukaona munhu unotiza, iwe unototiza iwe uchitizawo. Asi mwana akangoti vaenda koedza howe uko, akangoti inini baba Shandi uya undibati asi ndaona ndarumwa chinhu chandiruma Mupurwa wapinda mumvura. Ndozvakataura mwana uyu. Adaro mwana uyu baba Shandi hanzi takamhanya nababa Shandi vakade kumubata mwana uya. Asi hanzi mwana anga akutodikitira akutospina, so mwana uya anga akuspina. Aspina kudaro mwana hanzi vakabva vaedza kumubatsira kuti ndakutsva ndakudikitira, vakaedza kunyika mvura, vakamukurura hembe yake vachinyika mumvura, vachibuditsa towa miri wake wanga ichiti akutsva. Vakaedza kumubatsira, vakade kunotora bhara, vakakumbira bhara, vakade kuti vaende naye kuchipatara. Asi zvese izvozvo pavaifamba paine makoronga vakakundikana. Mwana kusvikira vaona kuti vakazonge vakumutoredzanwa uku, mwana vatoona kuti panapa takundikana. Asi mwana anofunga akatozosara kusvika kuchipatara atopera.
ini ndokuziya kwangu kwandinongoita Nemupurwa iwe. Saka ini Nemupurwa wetu akungoti ndewe munhu isu atingambochazivi kuti nekuti mwana zvemuno mumamuda wari mune mumwe akamborumwa nenyoka akafa anasi Mupurwa uruma zvemwana ofa. Saka isu atichazvizivi. Nyika inei yakutotityisa. Kana kuenda mumagadheni medu muti akutotya nekuti ini ndakatombopotswa nenyoka chaiyo zinyoka rakakura kudai ndiri mugadheni umu. Ndakashama kuti nyoka iyi yabva nekupi. Pandadarika kudaiwo nyoka yakutode kundiruma zinyoka rekuti aumbosangani nenyoka yakakura zvakadaro panzvimbo panofamba vanhu. Asi ndakangotiza ndichipotera nemagadheni nemabhanana kudai zvokuti nanhasi mugadheni mangu ndakumutya kupinda ini. Handitombodiridzimo, ndinototeka mvura yekunze kwegadheni kuti ndidiridze. Atakutochemera kuti dai zvibhorani waizvo zvinongonzi zvibhorani zvatoiswa munzvimbo. Nyangwe dai izvo zvimoto wakapisa uyu. Indai ndichingoti dai zvatsva mheno pamwe zvaitontsva nenyoka dzacho. Ndikutoti kunototya kuti ko chachi chamunyika. Zvinhu zviri kutotityisawo munharaunda muno mamuda warima. Tiri kutotya nazvo. Tiri kutotya nazvo chaizvo. Zvokuti kana kugara mudzimba wamwakadzika tiri kungotya. Wangomusha ungori neshirikadzi. Asi tiri kutya kumugara mudzimba wamu nekuti hatina wokuchemera wokuti munoti baba huyu zvadai baba zvadai. Tingori vakadzi tega mumusha. Saka zviri kutiremera. Zviri kutiremera zvakanyanya mudzimba wamu tiri kudya. Fanike sezvo akataitirwa mukomana watakaitirwa pazasi apa ari kutirwadza. Zvokuti nanhasi tinongoti tikamurangarira mwana yeye tinongoti zvechokwadi Innocent achatofambi murodhi umu. Zvinotirwadza. Zviri kutirwadza zvakanyanya. Hapana zvedu zvatingaita nekuti angova vakadzi shirikadzi chaidzo dzangosara nemisha dzisinawo kuti unombosvika uchichemera kuti nhai baba pano padai. Ini bana vazindowarima ndiri muno muraini mangu ndinenge ndamukuru muno. ZVIITIKO ichi chakaitika chakakashamadza vanhu vakawanda. Uyezve zviri kuitika munyika kune dzimwewo nzvimbo hatingazvikombei nezveuno zvedu asi zvedu takatoona kuti hazviziraiti. Nokuti munhu anofanira kuziva chinhu chinonyatsomuruma chaizvo kwete kungofungidzira. Nokuti izvi zvakatotikonfisa taungoti Mupurwa haurume uchiuraya munhu. But izvezvi tikaenda kune vehealth dzimwe nguva vanotitaura kuti une poison yakadai kana kuti hauna. Nokuti ndine imwewo example yokuti kuno umwe munhu akarumwa nechidzvinyu ari dhiraivha chikamupinda mubhurukwe make akarumwa akafa nechidzvinyu chaicho. Nyambisirwa kune zvimwe zvinhu zvinongouraya zvatisingazivi zuva chedu. Asi chiitiko chakaitika saicho chicha isa hapana munhu ari kufara nacho. Ini ndonzi Gerald Nzvega. Takangoshamiswa kuti akunzwa meseji iyo yekuti Innocent arumwa Nemupurwa, which is very rare. Maziro ndekuti Mupurwa hauna poison inogona kuuraya, but zvakatotishamisa kunzwa zvichitaurwa saizvozvo. And up to now we have questions in our minds kuti chii chakanyatsoitika. And ini hangu mafungiro angu handizivi kuti even hakuna kuitwa postmortem here inogona kudetecta kuti Mupurwa une poison yakadii yakapinda mumuviri yakazokonzeresa rufu rwake. Handizivi, maybe the family inogona kuti explainera kuti pakaitwa postmortem kana kuti hapana kuitwa postmortem. Kana pasina ini ndiri kufungidzwa kuti yaifanira kunge yakaitwa yotiudza kuti chii chakakonzeresa izvozvo. Mwana yakangomuka kuri kuseni ayoti amai ndarota hope pane munhu wechirume asanda kuziva kuti ndiani angotaura izwi achiti pachafa munhu asina kurwara. Ndangoti ihopewo dzechando sekwaingotonhorwa zvakundikati ihopewo zvati dzawarota. Ndomashoko akangotakuraiwa. Uye zvotodzwa kuti usiku hwaChihwa akamboenda kumatanga akasangana nebere chokwadi. Haana kuenda kudanga. Aiwa akangomuka mumba akanga ari kurwoti. Senguva dzimwe anoenda zvake kurwoti achibva adzoka. Saka akauya kuma 12 kuma 10
ndomba atombovaskodya sadza racho zemanheru remanheru ndomba asvikopinda mumbongo ndichitonzwa kuti atosvika ndomba angorara arara kudaro ndopaakamuka ndikakuti munhu amuka zvake ari kuenda kutoireti saka akangomuka ndobva akati ndakasvika panapa saka anoti ndakaona bere rakarara ipapo akafunga kuti imombe dzapoya semombe dzaadzichingopoya akafunga kuti imhuri yake yadi nhema yapoya saka anoti ndakatocha kudai so ndikaona radobva rasumuka ibere chairo saka achibva angodzoka anzi rakangofamba richinda kudanga uku saka achibva adzoka ndekusvikopinda mumba make ndokurara ndichitoti mhuri musarege dzichibuda panze inzira yemapere pamwe dzinodi anogona kungofamba seusiku kudai ndobva apinda mumba make ndobva arara kuseni ndoko akafunga kunditaura izvozvo ndo musi wazo noruma aiwa takatogara mazuva mashoma zvawo paakaona bere chibage ichi chaka chichitobuda ichi takati atodyara nzungu apa dzaka dzatobuda zvekunorumwa izvi akanga atopedza kufura chibage chese ichi kwakasara dhunduro 1 iro asi tichizotarisawo hedu chiitiko chekuti munhu arumwa nemupurwa imimi semubereki munozvionawo sei nemwanangu handina kana umbo hwekuti kudii mwana uyu ndakamusiya ari pano pamba achitogadzira chigaba chake chemahwimsi ndofuka nezuro wacho akaenda naye iwo baba ashanda vakanotura mahwimsi ausenguva dzino angadai atiwo pano pamba akatogarapo saka mangwanani acho kuseni akangomuka achiti ndiri kuda kuenda kuti ndikati mwanangu usaende kwamuri kuda kunoraura pamba pana hapana munhu ndakuenda kubereka saka mombe dziri mudanga dzoda kuzoenda kuzoro mbudzi dzakasungirwa mumba umu saka ine ndakamusiya akatogara mukicheni achitotora kapu yake iti kati pochibika kachikafu kanzi mofanira kundibikirawo ndozvo yandodya senguva dzandodzoka dziya mofanira kundibikirawo saka ndakamusiya achitoita kapu yake iti isina kana chingwa chakambobika ndototi chitora raisi kubike zvakanzi ayo ndowana mandibikira mai ndodzoka ndokupedzisira ini chisimuka ndichienda kubereka hatira kunogarapo ndichidzoka akangoti ndazvinzwa kuti pamba hapana munhu mukomana asati asvika saka ndakazosvika ndikaona pamba pakakiwa ndobva ndaenda kugadheni ndokunoona mukomana aya andinogara naye ari kugadheni saka ndakangofunga kuti zvaasvika uyu achibhadi atobuda mukomana kwana maiguruku kwane shango akapfuura tiri pabheri akabata zvirauro zvake handisingazivi kuti vakanabashandi vakasvikomutora pano here kana kuti vakasangana kupi ndakandisisipo ndobva vangoenda vaenda kudaro semaskati ini ndakatogarapo paiwe nedara rechibagara pane chibage chakanga aufloda saka ndakanda kutobvisa ndichiti mangwana vanozoshaya weye yekuisa chibage nayo saka ndakangobva kubheriya kwaye ndosvikobika chikafu changu ndobva ndamwa mapirisi angu ndobva ndatoti mombe dzaakumunda uku komukomana wandandinaye aenda kupi ndifunga kuti ari kugadheni mombe dzakatsosvikopinda kumunda uku nekuti mombe dzaehoridhi vana vaitofudzira mombe kuseri kujakataku saka dzakapinda muno muwaya saka ndobva ndati namombe dzaya ndobva ndadziendesa ndokudzoka ndokusvika unonga chibage chiyanjisa uku kuti mangwana vagona pekupinda nengoro ndobva ndakazwa hana yangu iri kungorova ndatogara pachigaba simba handichisima ndozoti gare gare ndakutoona muzukuru wokwabamukuri kwaneshangu ari kutisviba akabata zvirauro ndopana kuti wakabata zvirara asi ana sekuru vako vaenda kubhora here zvari zuva rebhora vakomana vebhora zvirauro zvakabatwa zvese akabereka mabhegi kati asi vaenda nehembe dzavo here kubhora pakati aiwa sekuru inovarumwa nemupurwa ndikati vatofa here zvikanzi aiwa havana kufa varoda kutoenda kuhospital vari kutoti musoro ndo uri kutema saka vati mupurwa wacho wapinda nemumvura vakatopiwa mushonga nani nababa ashanda wenyoka asi varutsa pavarutsa ipapo ndopavari kuti musoro wangu uri kutema
saka vakutoenda kuhospitari tauya kuzopiwa hembe nemari yekuhospital. Tikati kuzvinoonosvika nei, ai mukomana anga ari pano, ngadai zvinonda kutopindawo murodhi tonosangana kupi kwasadza. Kanzi ai ndinopuwa bhasikoro nani nasekuru amadogo. Tikati kana wana aba mukuru variko, kana vashaya woya ndokupa mari yekupinda mukombe uchiinda kuneisa mari pamwe anenge asina kudi kuzobhadhara mari yacho. Iye achiti tatosiya vachiti ari kuti handi yekuhospital. Ndopa ndashaya munhu wokusira pano pamubhaiti mombe dzaibva kubani chibage chiri panze. Saka ndobva aenda kunotora bhasikoro ndobva auya pano kusvikomupa mari. Ndikati foni ndaenda kumufonera zvikanzi foni hadziri kumba hatifambire foni. Tototasa mumba kuti iri kutopa chaja foni yacho. Saka ndobva ndangoti sehembe iyi mari ndangomira ndashaya senguva dzideidzi ndakungotambura kuti ndichasvika here kana kuti adii. Izvi ndobva ndamupa foni ndikachinda unomupa foni yake iwe chinipa nhamba dzefoni yako ndozokufonera kuti wasvika here kana kuti ii ndozomufonera kuti wasvika here uri kunzwa sei. Achibva atakura foni iye achibva angoenda nehembe dzino. Handina kunzonzwa mhinduro. Zuva rakunodai ndopa ndakatonzwa zvakutobva nekurwa uto kuti hanzi inosenda adi ashaika. Handina kumuona kana paakarumwa pacho handina kupaona. Asi akaenda netirauzi yake yejini. Handina kupaona kuti pakarumwa ndipapi. Ndomaonera angu andakaita, ndomanzwira angu andakaita. Avakomana ndo vakanga vainaye vanotoziya umbo hwese. Maita basa hongu manzwa zvataurwa zvinosiririsa zvinorwadza asika kufa inguva mutongo waMwari kana nguva yakwana hatikwanise kunge tichidarika. Hongu mifungo inouya yakasiyana siyana nekuti zvinorwadza kupesana nemunhu waonga uinaye asina kurwara ongonzi ningi abva achiti ari kunoraura ozonza kuchisina zvinorwadza hazvitambirike. Ngatisanganei muri Zimbabwe mune zvimwe zvirongwa. Regai tichidzokera guta reHarare nekuti mukange makutotarisa muchiona so kwatosviba apa tine nzira dzedu totofamba tichimba kuti nzira dzemusango dzinorema. Andrew Neshamba ndiro zita rangu. Don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.